muri kwa murangano yadzoka futi mudara mambo mutasa nenyaya yekubudirwa kuitwa vanhu kubhuku rekwa Chipupuri. Saka nhau iripo nhasi ndeyekuti ukwa murangano vanoti vamwe vaifamba kwavo vega, vamwe vachienda kwavo vega. Saka pana mwe kuti uyu chiremba haasi kundigutsa, mwati mwacho haasi kundigutsa. Saka nhasi wese vanenge vari panapa. Saka una chiremba wacho wauya vari wairi. Pana mukotsa njera nevamwe vabvawo town. Wabvawo town wacho uripi? Uripi? Chiremba abva kudhorobha uripi? Chiremba abva kudhorobha wacho uripi? Right, umukotsa njera wacho uripi? Uripo. Right, ndikuona madhonzi acho ari mairi apa. Tipedze nyaya. Apa nyaya ndo kune vanhu vangano varumburirwa. Kune 5 vanhu varumburirwa. Wa 7. 7 vari kutaura nyaya imwe chete. 7 vari kutaura nyaya imwe chete. Iri nyaya yekufa kwani apa? Inyaya yasadhoku ye. Ndiyo yakubudisa 7 neyakupemba. Okay, saka pane nyaya mbiri yakupemba neyasadhoku. Za 3 dziri kumonera vanhu vamwe chete futi. Alright. Asi waridzi wenyaya vari kubatwa here? Handiti vari kubudirwa vari kuti chii? Havari kubuda vana chiremba vakagara panogona kutokonya futi zvongobuda pamberi. Bhodzo mwacho vati anzwa kuti ibude pamberi pachangamiri. Aripi? Ngauye. Komwe chiremba wacho uripi? Mwacho uri. Uyai. Mira, apa ichi munoita zvechechi here? Munoita zvechi? Ndinosvikirwa, ndiri svikirwa. Muri svikiro? Alright. Mune 5 years matanga kuita basa 5 years. Alright. Wadaidza awa ndewapi? Ndiani ndira kuona wewe tiriona? Azetwa. Right. Ndi Abraham go. Okay. Uyu ndiani? Thomas Marangano. Thomas uri munyaya yafuti yasadhoku? Ndi mukoma wako. Ndiwo vari munyaya. Saka mukoma ndiwo wati vari nani? Tangoti ngatingotsvagawo tione kuti zvibude pachena. Aiwa. Izwa izvo. Ukati tangoti tegai titsvagewo zvibude pachena. Hapana zvamuri kutaura. Because in other words you are saying kuti watakakupai isusu hawaite. Uyu ndiye anoita. Aiwa. Wamakatipa wacho. Hatina kuita. Hamuna kuita na chii? Hana zvakataura bhozi ndiye wakangoti kwazi iwo kana usina zvaunoziva vakasiya isa mhiko. Alright. Saka mhiko yobva yadini? Isa mhiko tikazi munhu wese ari kuita mhiko zvichabuda mumba make nemhuri yake. Okay. Saka iwewe chakunetsa ndechipi manje? Because wana vari kubuda 7 wese vari kubuda mhuri dzipi apa?
awako obuda wako muri yamukoma wakaisawo mhiko oita omwe pandinauza ndati kwese kwakaitwa mhiko kune ari kubuda here ndio kuna wakubuda wakuyaumba kwangu wako wasati wabuda hakuna kuchecha budako saka ukati gochitoro uyu ruto noti adiwe anditi zviitwe pajekerere iwo uyu purpose yawaunza uyu ndei ndeyekuti akwanise kuitawo vanhu vese vari kuona kuti hausipindura mubvunzo ba ndati purpose yawaunzira uyu ndei purpose yandaunzira ava ndeyekuti wabatsiriwo vanhu vari kuona aiwa izwa zvokuti uri kuti here iwewe the reason why waunza awa ndeyekuti mhiko yakasiya yaiswa neawa yekuti vanhu vese vabudirwe wane nyaya vanhu vese wane nyaya vari kuti vakabudirwa vakuya kumba kwako right saka awa waunza kuti vakudefendi wari kuya kodii wari kuya kobatsirawo kuona kuti gozi inini handina chatinoziva handisupindura ndinoda kuti inini purpose yako iwewe handiti is not a group purpose handiti it's a personal purpose handiti you have brought this man for personal handiti because hauna kuagreea negroup rese bai kuti uri kuunza chii munhu handiti kufunga kwako iwewe nechido chako iwe uri chii uri one kuti uda kuunza munhu handiti meaning kuti iwewe ka you are saying kuti uyu handiti auya panapa kujustifya kuti iwe hauna chaunoziva ndizvo saka ndozvamuunzira chete kujustifya kuti iwe hauna chaunoziva saka ada kuti justify how kuti vanhu vese varipo no how handiti izvoizvi tenge tisikadukanisa chii hatiri kukanisa vanhu baba handiti wezi masimba awo hatasi changamire pandinotaura umwe unokwanisa kubva adona chandinotaura ndechekudai masimba awo akadii akasiyana saka ini basa rangu handire kuti ndizoite mbiri yekuti kudare kwamambo mutasa masvikiro akadhumana umwe paradona rimwe robva raoma nhai iripo handitiripo ndizive first ndisati ndava paauthority yekuti vatange kuita zvauda kudii zvauda kuita kuti iwewe purpose yako yejustification iwo yako yava ndeyekuti chii ijustification handiti and I want to know how kana kuti chavakamboenda kwaari iwe uri one aibva akutaurira kuti no iwe hauna chii mhosva because chavamuunza ndechekuti uyu amire pane vanhu achitaura kuti iwe hauna chii wakaenda nani izwa mupurisa haana nyaya ane nyaya ndiani ndiwe handizvo tati wakaenda neuyu uri one handiti uyu akakutaurira zvinhu zvekuti iwe wakabva wafara kuti achai pamberi pana pachitaura zveshuwa iwo munyaya haudii haumo handina kufara ende haana zvakandaura zvekuti ndakafara basi kuti pane nyaya iripo iyi yakawandwa iri kuitika zvinhu zvakawanda inofanira kuti ibude pachino vanhu vese vari ndosaka ndiri kutaura kuti nyaya yakawanda iyoyo ndiyo yakakufadza handiti ndiyo uda kuti uye uyu ataure kuti ijustify kuti iwe hauna mhosva chingotitaurira yekuti nyaya iyo uri kutungirwa handiyo nyaya chaiyo chaiyo changamire pakauya vasamukotsanjira kumboko takapikiswa mhiko tese tatiripo handiti zvikazi munhu akabata zvinhu zvake munhu akaromba kana kuti ane ropa mumaoko zvichabuda mudzimba dzavo mumba make munhu nemhuri yake ina hapana chabudapo asi vanhu vakuya kondinetsa manje kuti kwazi iwewo wakuya pamba pangu yakondinetsa futi wane vanhu vabudirwa mumba kwavo wataura iwewe condition yakapiwa namukotsanjera mukotsanjera akati munhu wese ane chaakabata chichabuda mumba madi make ende mudzimbamo mune zvakudini zvakubuda asi iwe mumba mako hamuna chadini chabuda handizvo saka wari yako iwewe iri papi because wari yako iwewe yanga iri yekuti iwewe kusabuda mumba mako it means you are clean but mira uzo kusabuda mumba mako maererano nemhiko yakasiyiwa namukotsanjera it means kuti you are clean handizvo but then why is it that you want to justify your cleanliness chaakuita ngechekuti
awa wakuya kumba kwangu waita kuya kuita noise wakutodida kutopisa dzimba wakuita wakatondeza wadadza neusiku Purisa here uyu. asi mupurisa basi kuti adotobatsira nona mukosanjera wacho Which means ndokandotaura kuti babu. Kuti nyaya yekutete iyo. Ndeipi it means kuti hauna trust. aiwa hauna trust. Aiwa, Nezvakusanjera. Handisi kuti munhu asina kuenda bo. handisi kuti Tinomupa mukana wokuti aitewo zvaada kuita. Asi tiziva kuti mukana watikumupa ndekuti ada kuita nezvei. zvinokuita wamukosanjera wacho Ola ucheneza iwewe. Ada kucheresa iwewe. ngozi yacho kuti yakamirawo sei iri ramba Itso no hatisi kuramba. Hatisi kuramba. kuti vanhu awakundinetsa kuti wewe vanhu wakubudiwa dzimba dzavo wakuya kumba kwangu asi mhiko takapika tese zvikazi munhu une zvaakabata wakabata mishonga kana une zvikwambo zvichabuda kumudzimba dzavo inini kwangu akuda chiri kubuda basi wakuya kumba kwangu uya kundivhiringa manje ndo patiri kupesana ipapo Mwedzi wachena. Right. Wamwedzi wachena. Ndiyo nyaya yetinayo pana. Wamukwasanjera. Ndiyo nyaya yetinayo pana. Right. Saka zvatiri kuda isusu tinoda kuti panapa kana ichiriri dzichirira ngadzirire ridzai tidzizwe dzibate padzinofanira kubata andizvo ndizvo ere wamwedzi wachena tiridzirei ngadzirire tidzizwe 7 dziya tidzizwe zviri kutaura itai basa varume itai zvomunoita kuti tibude tamirira Disgusting.